Vagari venyika yeZimbabwe aiwa havana kugadzikana, vamwe havana kufara pamusoro pekunzwa kuti aiwa the first trip yakaitirwa the president elect Dr. Gideon Boko yakanga iri munyika yeZimbabwe. Vamwe vana vatanga kufamba vachitaura kuti aiwa ari safe here, azodii. Panapa pane picture aiwa rinotenderera pasocial media, aiwa vanhu vanobuda nyika vachinzi Botswana president share notes with the Zimbabwean president Emmerson Mnangagwa in Victoria Falls. Vanhu vanotaura zvakawanda pamusoro pechiitiko ichi. Sana pana mashoko anoda nyorwa panapa, ndobva subscribe or like but on the bell icon. Replying to this post yamuri kuona kuti aiwa they were sitting facing each other, they were not closely seated to each other. Panapa vakomana navajarajaro sanyora chiti I like the distance that President Duma Boko maintained. Politics 101. When a thief kisses you, count your feet. In Jason Stratham's voice in The Transporter, rule number 1, never trust ZANU-PF. Rule number 2, never think ZANU-PF is your friend. Ndo mashoko anobuda achitogwa panapa navakomana namajarajaro. Zvamuzwa kuti aiwa majarajaros awa nethe regime achitomborikana kuonana, ari uye achiti aiwa akagoona aiwa asagara closely kwaari. Toona kuti vana majarajaros vanonyanya kutyira vakomana vanoonekwa semachange makers. Vamona sana Gideon Boko, vana akaenda ichilema, vakomana ivava vanonyanya kutyira vachinzi vakomana musatambire padhuze nevakomana ava vanoda kuti aiwa your life will be at risk. Mashoko anobuda vachitaura vachipa ma-stern warnings kune vakomana ava vachiti aiwa musatrusta the regime. Mukavaona vachasuseta nemi, musafunga kuti vanokufarirai. Mashoko anobuda achitogwa panapa nakaona majarajaro. Todze mafungiro enyu pinda comment section medu. Aiwa musaona subscribe or like, chinoturn on the bell.